Tuna vano ye shara pa msoro pana olinda chape ujoi tanya nikadzino madambozi pasho njava. Diwa udu na baba harare vachiti maifara utura mapicha na Mai titi bada mchadika na wabatira kubadara zvikwereti. Ndoku wana na ishara vachiti kungwara utura mapics na Kate mam chete imana mbwemi. Madi kupe mamari from your fans fela badara zvikwereti. Ndoku wana zvekare pachibuditswa list ye mari yezvinhu zvakakweretwa na Mai titi zvabhadharwa right now. Ndoku wana pachitaurwa pachinzi trucks $56,000, Mildred $30,000, chimbadzo $10,000, USA mom $17,000, mikando $70,000, car rent $700 times 12 weeks, house rent $800 times 9, maibwanya $6,000, nezvimwe zvinozikanwa naiye. Magofund UK did, Ireland did, Zim did, SA did, but wakatadza kuzvibhadhara cause it's a lot. Apa hana chero Honda Fit zvayo kuti family can sell. Imba yavabereki vake is worth kuma 50k, so it can only pay for trucks, saka ndiani anga zvigona zvikwereti izvi. Ya unopera power, shame. So sorry to the victims of mbavha iyi. Don't worry, mwari wari kuonai kuchema kwenyu. Hamuna million followers inokumirirai, asi mwari vachamira nemi. Hapana hapo mari yanga ichadzoka ndichochokwadi. Asi miso dzenyu haiendere mahara, achawana mutongo unoenderana neutsinye hwake. Rambai muri pamabvi. God bless all the victims that have no voice and are crying silently. Kana mazogara Kate mam vane mukanwa makaumburwa nechidembo, Madam Boss mai nandi joina java vese akavatuka akavati hamuna mari ndori nani nezvinhu zvangu, ngavatengeseka zvinhu zvacho vabhadhare zvikwereti zvese izvo. Asi kakadzi kanonzi Mai titi soka kaiti kakabata kutuka vamwe kuti unei iwe gara pasa una mari iwe, ko taizivei kuti kari kuparamura zvikwembi kudai. Munogota napasho njavha vamubatsire kubhadhara kuti ndo akamutuma kuba here nhai munyori kwana iwe. Ye fans are her biggest downfall. Vachingoti go mra go, I love this woman, she inspires me. Chii chavanoda pazimbava goro rakadai. She ruined her life living above her means to please people.